My way. Hi guys, Manje get raw. Manje get raw guys. Hi, Handa tika jive guys. Beda kuchwa. Handa tika. Paka pachina kama bashari wanu nakaskana. Haiwa. So ginuna gai. By way. Yeso. Haiwa kana. Haimbo itu ngesunga growth point. Haimbo itu ngesunga kana. So ginuna kayo yaskana. Kana. Nasi kana wedi we handa tamba. Right. Mundire gira mafuta ambo tidone. Mina nbo pina zimwe namba za ndo pina. Sata mori sana. Right. So guys. Zipa guys, kuzipa sandi kuzipa ikoko. Right. Maskara seiko, maskara sei mamuka sei maneru, muri seiko guys, molweni ninjani sadmonani, dumela, ahe machira nabuzi, bonjo, nchiti ngatsangane zvakare pachirongwa chesivarani asi. Handichika patiri ngodaicha. Aso kayo iyi. Ayo ayanaka. Ayatina kira anda nakigwa singaiti apana ndichitamba ziya kutoka kudai so handitika sangana pazvara nhasi patinge tichitaura nyaya dzinenge dzichiteerera umwe vedu vachiya nema experiences avo yeupenyu handitika vachiyawo nezvinhu zvakavabata zvakavarwadza zvavari kusangana nazvo zvinhu zvakasiyana handitika chatinongogara tichingotaurana everyday chinhu chimwe chete chandisingadi kutsa chekuti handitika vana Judge Judy mombomira panenge pachiuya manyaya dzakafanana neidzidzi chimbomirai handitika kuti kujaja vanhu vanonga chari nyaya dzavo handitika ndakawanda paivapo ndakawanda wena sha ndakawanda ndajaiva ndatindika jaiva muchindiona ndinotorekodwa mascreenshot ndikasora ndotenderera harega nditambe ndiri kuseri kwekamera handitiona saka asi ndatamba nhasi mafuta ambotidoneye lockdown aya saka vana Judge Judy please motiregererawo handitika motimirirawo munhu anenge achitaura nyaya yake munhu haisi nyaya yanyorwa ikakandwa hanzi tione kugotsi kwewigi. All right, fair and fine. Ish. Chero kaita zvaunoda hako haibvi makills haidi unongo chako inongoita zvaunoda iwewe zvaunoda 100% zvaunoda iwewe handitika saka nhamba ndakupai handitika kune vari kuda wigi mumwe wedu ngatisapotei guys 100% chaiyo haise kuti unoita zvaunoda kana kutopisa ndakaipisa musuno nchida kuona pakati apa ndikaipisa nengikiri kana chainoona hapana saka mukabata nhamba idzodzi mukabata munhu yeyu guys even vari kudiaspora anosenda ndine vakawanda maclients anga ari kudiaspora akatowana order dzavo dzemavhudzi unopuwa anokupa yakasiyana iwe wotora yaunoda. So right, back to nyaya yedu vauya kuzotuka nekujaja mombomira handitika totanga tanzwa nyaya in fact kwenda kuti mombomira itogarai matongonyarira zvachose. Keep your mouth easy. Pano atiti izvo zvanditika toenda kune mamwe mapeji kana uchidi uchinyasona kuti iwewe une jinja rekuda kutaura na une jinja rekuda kutuka handitika isusu nguva dzekutukana nekudidi takafura tave all happy we are all happy ma stress free atitombozvununguke enda tisikumira totongoendera mberi handitika. So guys nyaya iri pano inadisiri ndikutaura nyaya muridzo nyaya yacho achitaurira nyaya yake handiti the other party I got in touch with her handitika sezvo vanhu ava vangu vachinzi vangu vari friends my best of friends I got in touch with and kana paine nyaya dzinoinvolva two parties ndinotanga nada kunzwawo side re the other party kuti ndimire pachokwadi nokuti unogona kukaviswa bhora resimbi handiti wopuwa nyaya inenge isina kuperera wotirega wouya nenyaya pano wozonzwa kuti aiwa kasaidi
arisiriro. Saka ndakabata the other party kuti sharp kune nyaya yakadai handika iri kuda kuuya kwatiriku. Akati aiwa iye ake hana anenge ari comment section ndo zvakataura. Akati anenge achingotaura zvaanotaura ari comment section handisi kuziva kuti anenge achitaura kudii. Akati asi comfortable but kana chinga azongochinja moyo I know kuti uripo, I know you are watching. Kana chinga azongochinja moyo kuti you feel like you wakuda kudokwaira kuti ufonewo handitika unongotaura kuti ndipewo namba dzekufona mu comment section totokupaudza ko namba zvenge zvakanaka kuti umwe apa nyaya yacho yongotaura vasikana handitika mongopedzerana handiti motaurana zvakanaka hazvina kunaka handidi kutanga nekujaji angu handiti nyaya isati yanze kubuda pano asi ndinenge ndichingoti zvezvakangonaka sevanhu vamwe chete we are all Zimbabweans, we are all human beings, you know, we are all sisters. And I don't know how far true it is. Nyaya yacho ndakagara ndabriefiwa kuside but zvinge zvisina kungomira zvakanaka nditi vanhu vanongotaurirana kana vakanganisirana vanhu vanongotaurirana chikuru kutaurirana mugadzirisana handitika moregerana zvoita kuti umwe awane peace umwe wanewo closure then you move on in upenyu handitika kwete kuti murambe auzive the person that you might call your enemy today handitika mangwana that person might be there to help you in terms of problems and in terms of need. Munhu wawaibhesha uchituka pamwe mangwana ndiye anenge anenge ari one potential munhu anokwanisa kubatsira padambudziko rachapindana naro iwe wakagara upenyu hausi hwedu ndeye waMwari zvinoitika zvamangwana tizvizivi handitika pasve zvinei regai tibve tangofonera muridzi wenyaya abva angotaura nyaya yake tiwane kufamba nebhora handitika and then tozotaura zvinhu zvatoda kuzotaura hedu mushure mekunge nyaya ichinge yadarika right. So andina kunge ndabvunza ngo kuti ndomuita haidi here kana kuti ongouya ari yeke but ndofunga munhu nyaya yacho inenge inotomboti zikanwei saka I think achangouya nezita rake chairo because inyaya inenge inoti zikanwei handitika zviri kwaari kutaura zita rake. Hello my munin'ina wangu uri sei? Munin'ina uri right here? Ndiri right. Handizi kuti tokudaidza nezita rako chairo here kana tongokupawo zita repashow. Alright. Saka zuva rangobudikira pachena iro Charity. Saka nhasi ndiwe Charity. Tongoti ndiwe Charity kune vanenge vachiziva nyaya vanongozivawo havo vasingazivi ndizvozvo. Ndi Charity ushu ari kutaura apa. Auya nenyaya yake akazvimiririra. Charity wedzera volume pafoni yako kuti vanhu vanyatsonzwa because haisi kusvika kuvanhu volume yako inenge iri pasi mbijana foni ipe. Yaha, takukunzwa manje. Takukunzwa. Right. Charity waita hako munin'ina ndiwakandibata wakati Sis Melly ndine nyaya yangu iri kundinetsawo nyaya yakadai ichibhotaura nyaya yako. Nyaya yakuita kuti usvike pa Sis Melly's diaries nhasi ude kusharewo nemasisters ako nemabrothers ako inyaya yei? Tanga kubva pakutanga chako usambosirira kada kabodzi tiripo hedu hatina kwatokumanyira tatodzoka kumabasa takatogara saka nyatsotanga kubva pakutanga chaipo tiriti. Alright. Zvinhu zvakaitika pane 2 years ago ndaive kucollege ndichiita diploma rangu randaita kucollege kokoko. So semastudents handiti ndakandipisa kuti pamwe paine musikana rega ndichamuti nyasha musikana handiti anongouya muclass ogosvika ubvasiya bhegi rake nelaptop ochobuda kuenda kana kukupa kabhana tichii nemahunda ndizvo. So inini zvaingondinetsa kuti what's going on nemwana vabereki vakangobhadhara fees but iye haasi kumbokonzeresa nemalessons handiti. Saka ndakamuzomuti nhai nyasha wayo muchidaro ubva nditi wanaka inini kufa kwedu ndini mukuru I'm trying kuheza mareshi ndisikakumba because vabereki vangu vakashaya nina kumba ukanonga ndoshi chikakuva ndadzokera kumba. Namusaka what's the point yekuti wakafanidza chi college inodhura iwe usingaita sei usikukwanisa kuita sei kuzviafforda handiti. Me being the only child handiti kumba kwedu ndini munhu anondisisa wanaba kune vabereki vangu inini. Saka ndakangomunzira tsitsi manamba kuenda tsinonguya baba vangu nyaya yange yasagaundi because so ndavandaona shamwari yangu chikoro akadai akanziraudza nyaya yachinanyisa handiti. Mama vangu akatombondisizvoni waidi kusema nazvo because she's my step mom but ndi mama vangu I love you vane moyo wakanaka but vakatondibasa kuti nditi waidi kusema nazvo because ndazongere sei ndakupandukira pambira baba ndakangoshawa madesi yaupei handiti. Fine. Baba vangu vaipota vachimubhadharira fees vachimubhadharira fees pamandi sometimes ndotopawo muromo mufridge meeting ndochisemwa wangu handisikakumba kune munhu akasina chikafu handiti ndonomubati kuchikoro sometimes baba vangu
ndauya handina kumukangano ndaimaputati mubvunza how is life this ati mutaazuni wakaoma chichi okay fine chitora passport rese uye kuno ndobva andisipita ndina mari ichi yepassport mwanditora ichiripo inini manje pagatemna ndarova handiti therefore was okay kwandiri ndamutora mari yangu yemumwe ndamutumira mari nemukuru chitora passport rese uye ushandire vana vamai vako handisika akasvika passport zveshuwa akauya ndaimubata semwana vamai vangu like my own sister kuchangero parangu chairo chairo but I didn't know kuti pane zvaangatondifungirawo umwe wangu handiti ndaita nhumbu yangu fine ndasvika pakuzvara mwana wangu andadakubva ndanotisaivhenduka kuti pane zviri kuitika nahapi kana tichiya asi murume umwe akatanga kutodza zvekuti aingondisisa hashima akamasandika diki diki wondirova oda sei nditi haashingirira kana kuita dzimba namata chichi okay hold on Charity ndipe recap vanhu vari kuti uri kumhanya ndokutaura kwake even pandaitaura naye nini anotaura achikurumidza so saka regai ndikupei samari yezvaataura so far ari kuti iye nanyasha vakasangana kuchikoro kucollege kwaaita diploma rake saka nyasha aiuya muklasi mana Charity osiya laptop yake nebhegi kuna Charity muklasi zvokuzivana kuchikoro zviya kucollege handitika oenda kunonzi kukopa kabhana ina handikuzivi oenda kukopa kabhana uko saka kukopa kabhana uko ina handisi kunoitwa nezvei saka uyu mwana wani kumba kwavo asi ndi step mother nababa asi step mother vakamubata zvakanaka achikura zvokuti anotovatora samai vake chaivo handiti saka paakazobvunza nyasha uyu kuti nai nyasha paunongosiya bhegi rako nelaptop uchienda kukopa kabhana iwe unenge uchinda kupi unozviitira chise mwana wechikoro toda kuti tipedze chikoro nyasha akapindura kuti ona ini kumba kwedu handitika hakuna ndini breadwinner ndine munin'ina wangu ariko saka zvandine munin'ina wangu ariko munin'ina wangu anenge achidawo kudya hatisi vanhu vanowana zvakadaro akatombosvika papoindi yekumubvunza kuti ko sei wakaenrola pachikoro chinoi chinodhura iwe uchiziva kuti hauna mari yacho hapana but sezvinei vana kava kuchikoro uko handitika uyo akazosvika pakunoudzawo vabereki vake kumba baba namai kuti ndine shamwari yangu yakadai ine upenyu usina kumira zvakanaka handiti ngatipotewo tichimubatsira iye mwana wani kumba kwavo saka vaipota vachimubatsira vabereki veuyu Charity vachibatsira nyasha dzimwe nguva achitotora hanzi usavi mufiriji achizama kupa nyasha uya kuchikoro kuti munin'ina anopawo munin'ina kekumba adye dzimwe nguva baba vauyu Charity vaitobhadharawo school fees yani yanyasha kuti mwana akwanise kuenda kuchikoro saka sezvinei vazopedza ningirikiri chikoro chavo dzidzo yavo iyi uyu akabva azoya kuno kuSouth Africa auya kuno kuSouth Africa kunoku ndokubva asvikawo ndobva aita laki rake ndokusangana nemurume ndokuroorwa aroorwa kudaro ndokubva nabhururu wake uya vachiri in contact asara kuZimbabwe vaiva vachingotaura ndokuti kune shamwari yake chitora passport uye kunoku uzoitawo life yako iri nani shamwari ikati nyasha ikati handina mari yekutora passport akatora mari yake iye akamutumira mari nemukuru neWestern Union handisi kuziva akamutumira mari kuti auye kuno kuSouth Africa kunoku yekuti atore passport akatorawo zveshuwa passport akauya kuno kuSouth Africa akatanga kugara naye uyu manje uyave nemwana apa atoroorwa ave nemwana wake 1 nemurume neshamwari saka murume anzi akatanga ngochinja mumba murume akungomurova murume akungomuita zvinhu zvisinganzwisiki mumba shamwari iripo iri kuzviona shamwari yototi nyasha totaura shinga ndo zvinoita dzimba handiti maona ndo patagumira enderera mberi Charity. Okay, let me try to adjust. Sorry, my dad is but ndiri munhu anotaura zviri fast guys. Zvadaro ndakurwa mumbanda achisina pesi mumbanda kushungurudzika nje. Iye haana kumbochita kuti ndichazi ndine musi ndakamboti aisingakurani murume kana adzamboda zvikunge. So mwana wangu anga ave ne3 months makotoda sekufamba kunze andisi. Inini ndiri web designer. So pakaipa pane murungu akanditi uya usaide chi web designer website pakwamba. That's why it's fine. Akati you can come with your baby and mwana wangu. So nakanga na flash and say I'm trying to flash there. So ndakavhura door from the kitchen ndakapinda mukitchen ndikina mubedroom mama mudaini ngami vanhu vakatorana nese vari kudaini pasofa ndakasvika ndakamira ndikadenga door ndakungozvinzwa ndakavamirira vakapedza ndakamira ndakatarisa aikuti ndifaite handina kukwanisa kuti even ndicheme kana ani wachona handina ndakapinda mubedroom mangu ndikabva ndichipera simba ndakabata mwana wangu ndakamukotsa kungotira hembe dzemwana wangu chete ndobva vakusakuda nehembe dzamumba momo saka iwo wakadzoka alright iwo wakadzoka Charity wakadzoka kubva kwanga waenda kupeace job yemurungu angati unditire zveweb designing izvozvo ukadzoka ukavhura door vanhu havana kukunzwa ukatosvika mudining sitting room
ukamira padhore sitting room hapana vanhu javana chava chakanzwa vanhu vakatonamatirana vanhu vakatoita gumbati vanhu vachiita lulalula ukatomira kusvika vapedza uchiona zvese ndakavamirira vakapedza kuti nditi ndiscreame ndakapera kana chimbere kuti nditanzwe chinoita kana anything handiti kune kuna ndamuzembudza mwana wangu panguva chinoende kana kwakabuda nazo akabuda ndikaenda nemesasa ndakatsvaga katama kuenda rume alright mira uchitobuda nehembe dzemwana ivo vanhu pane point yetime yekuti vakazokuona handiti kuti pane munhu aripo apa pawakapinda uchinotora hembe dzemwana wako uchinda kubuda hapana kana one akaita kana word kana angave murume wako kana nyasha kuita any word rekuti ataurawo something kana kutira kustopa sezvo wanga wakubuda mba nyasha pandakabuda ndakamutosa akakamira pakona achidedera achishibva zvonyemba yatinga pamwe chambwezi papandomudira kana kuti hapana uyu benzangu ranga angogarawo pasofa akagara apachamukwaze pandakamboti tinoita kana tichi utokaramba wakanyarara lesi okay fine ndabuda paipe nemwana wangu taenda hanzi ndakana gumbezi kana chinangosvembudza mwana nemapambazi ndinozvakambenazo izvozvo ndobva ndasvika ndaona rume yangu akabhatwa rume kana mablanketi vanasvika mablanketi two I remember ndakauza nemwana wangu paipe ushaya kuzvinzokeza padzimande futi nemwana so mwe musi ndakarara saka uri kureva kuti ndokuparira kwakaita mira uri kureva kuti ndokuparira kwakabva kwatoita marriage yako iyoyo musi wakatobuda iwoyo wakatora hembe dzemwana ukatobuda nemablankets 2 ukanotsvaga pamwepo kunogara nemwana wako usina kana mubhedha kana chii ndokwakava kwatove kuparira kwemarriage yako ndomaperera zvakaita saka murume haana kuzombozamawo here kana kutsvaga kana kutevera kuti uri papi kuti anditsvage haana kumbonditsvaga murume haana kumbonditi anditsvaga koshamwari saka uri kundudza kuti watobva ivo vanhu vakatosara vakatozoramba vakagara vese kudaruka chamwari akasita kurobhegirayo ikabuda vakatogara vese haana kwakaenda akaramba aripo vakagara vese ndakasiya zvese even hembe dzangu I'm sure wena ndingona mapikisa kumapepesa ndamugloka akatopfeka hembe dzangu achitapese ndangoti fine it's okay ndazvinoita life saka one day ndakatorara mapasti 1 am ndakapinda vakomana panozoti pageti vakapinda sei pasati padhizo takapinda sei bva mwashina atitira zvokundisipa zvemahamba chamwana otibvemweni panapa pamoshina ndobva azondiona ndobva handiti murume wangu ainzipita panditi iwe hauzore mukadzi wapesa ndikati andi ndobva ati kuna mwake musiye usamukwadza musiye ndobva handiti nanzwasisi saka uri kuti alright mira bvisa foni paspeaker hanzi wakaisa foni paspeaker ibvise paloud speaker foni yako bvisa paspeaker so ari kuti abva paningikiri pamurume apa musi wakabuda mumba achienda akabva angobuda iye nehembe dzake dzemwana chete nehembe dzemwana hembe dzake haana kutora dzese akangotora mablankets 2 semunhu angaita ukapizi job kake akanotsvaga pake pekunogara pafleti ainda kunogara pafleti pake kudaro handitika anga kutogara iye nemwana wake ipapo nomubhedha nothing ari kuvata pasi ava vatosara vari 2 murume never bothered kutevera kuti anoona chii chiri kuitika kune ichi mwana mukadzi abuda nemwana uku ndokwatove kutanga life kwevava vavo vari 2 nyasha nemurume wani wacharity vakasara saka ari kuti iye ave kumba kwanga kugara kukunyuwani one day mucomplex pafleti paaipinda akavingwa nevakomana vaviri handitika vakomana ava ndofunga vaida kumukuvadza asi one wacho akazoti usamukuvadze musiye handimaona aona akabata mwana handimaona tisingazive kuti vakomana ava regai tinzo kunoenda nyaya kuti vanga vatengwa here vanga vatumwa here kana kuti vanga vangozviwirawo enderera mberi ako All right, hold on, Charity ari kuti vakomana vaviri vamuvinga vakabva vamuti tatumwa neshamwari yako akabva abvunza kuti komoda ndikuvadzirei havazivi vakomana ava tikanisa tumwa neshamwari yako kuti tikuurayi
une mari winza mari yaunayo akati handina kana senti pano zvikanzi chitipa ndobva vakomana vai vatora mari yavanga vabhadharwa naNyasha kuti vauraye Charity uzvo ndokubva vamupa vapa Charity vakati Charity chibuda muno mutauni izvozvi chitobuda muno utize ubve panapa because hazvina kumira hapana kumira zvakanaka ndobva zvaita sei to live pamutauni momo manditi kuseva life yangu nechini mwana ndisi ndobva ndabuda futi nebhegi remwana ndananga ndanchipinda kuenda kumba ndakaenda kumba ndikasvika kumba andakwanisa kuzabeka vangu kuti chichaitika kumashure ndakambogara kwetaisombozochisetika asi kuti mama wangu kuti ko chichimhaiwetika ndakuya nehembe wanguya nehembe dzemwana kana anything chichaita kwapapa what's going on ndakazondiraira zvinhu zvavakaitika vamwe kuti it's fine chitese chigarako since iya ari mukwasha kuti anditika achauya utaura nyaya yake handiti kana ari munhu chaita patichagara noda sei ndakana kumbopona kana kuita sei kuti amana ndakambozongosisa mwana wangu vanotege mushandira chi mwana wangu yese vanadzoka zvakare atokuna so I couldn't find peace akafunga kuda kundifonera even a private number anofona unoziva kuti ndakukuraya mwana sense that vanobvunza kuti ndangu yeneniwo ndakakutadzirei kukubatsaunoda ndomhosva yangu here handiti anobva akachafona zvisazatema akaenda kune rimwe gurupu so riri pafacebook apapa akaenda kanoti henzi kukumbira uregerero vakumba chitauro nechichi handina pesi kumba but kunga kuri kunyeza engari manyepo ese iwayayo it seems like akuda zvekutoti nindifi handiti so I know you watching Nyasha handiti kana problem name just tell me kuti Charity nini wanda pakati nepakati handiti kaona kubhadhara then wabona kana zvakafunda beginning napasati zvona vakaiwewe unozozvizogara magumbaza okurara ize nditokushamisa zvinhu zvangu handiti so inini mhosva yangu apa padhei ozvina handisina kana pisi ndakasiya basa rangu kandashandira nepamari handiti so ndakagara handisi kushanda andisangoing to live ndotosvika kana handikosana ndifambe zviri kuriri bhozi ndikuti maybe ndandichimira futi vamwana wakandi acha tichitanzwa ndikwauri ndikukuziva hechichii saka ndiyo nyaya yangu Sis Melly ndamuti ataura kuti ndakamutadzira chii inini toti anonambaida kundishungurudza right now I'm grounded and ndinochandine zvendangovawo someone I can't even take off mwana wangu inini right now because handinozva ndiri kuita ndakagara ndisandaona basa all because of her right sa ari kuti iye after azonzi zvobuda munomu nevakomana vaya rova pasi tiza uruda kuurayiswa ndopa akabva ona kuti ndinondoindepi ndobva takura futi bhegi rake remwana ndobva atirega ndidzokere kumba ndobva adzokera kuZimbabwe handitika adzokera kuZimbabwe kuya handiti asvika kuZimbabwe ndobva agara haana kutaura kumba kuti chii chiri kuitika but amai vainyumwa kuti amai nini vake ava ndimai vake actually vaitonyumwa stepmother kuti pane zviri kuitika vachingobvunza chii chiri kuitika inda wakauya usina kana hembe kuzosvika azovaudza chokwadi samai vakamuchengeta kuti aiwa nyaya yakamira yakadai amai ndokuti no problem chigara hako iwe pano semukwasha wedu akaita zvinhu izvi kana ari mukwasha wedu antakabvisa mari pano achadzoka chiuya yake pana achitaura nyaya yake iwe gara saka uya akabva agara aona kuti hapana action iri kuitika murume haasi kufona haasi kucommunicate haasi kutaura anything ndobva adecida kuti zvino mwana wangu ari kukura mwana ndochimupei rega ndidzokere kuSouth Africa ndinozvishandira ndopa akakutaura namai kuti asiye mwana kumba ndokusiya mwana kumba kuna mai ndokubva adzoka futi kuSouth Africa kunoko kuti azoshanda saka ari kuti iye dambudziko rake raave naro nandiri kudai so Nyasha ari kumushungurudza achingopinda muno kudai Nyasha hanzi akambotanga aposta kune rimwe group achiti ndiri kutsvagawo munhu anonzi Charity ushu ndiri kukumbira regerero handitika zvinhu zvangu hazvisi kundifambira nekuda kwezvinhu zvandakamuitira handiti asi Charity haana kuresponda zvadaro hapana ruregerero rwanga ruripo according to zviri kutaurwa naCharity ari kuti anenge achida kungotsvaga zati munhu ari papi saka zvadaro anonzi anomufonera neprivate number dzimwe nguva achimushaudza kuti this time ndoda kutokurayira ari mwana wako pamwe pacho anomuudza kuti ndoda kutokuraya uri iwewe saka haana upenyu ari kushungurudzwa naNyasha uyo anongomufonera paafunga saka ndopaari kubvunzawo kuti nai Nyasha mhosva yangu ndeyei mhosva yangu ndeyekuti ndakakutorawo here seshamwari tikakupinza South Africa kuti uya kuno kutsvage chekurarama neupenyu hwako ndo mhosva yangu here yaita kuti tivengane kusvika patasvika pamuzuva ranhasi kana ndakakukanganisira kana ndakakutadzira utiri vakadzi tese ko wadii kuti taurirane undiudza kuti mhosva yangu ndeyechakati kana iripo mhosva aiwa mhosva inokumbirawo ruregerero asikana handiti pane kuti ndouya pano
anditika ndichitaura nyaya yekuti ndofamba pese pandafamba iwonenge uchinditumira vanhu uchida kundiurayisa uchida kundiita zvaunenge uchida uchindituka uchindishaudha saka ndo zviri kuchema nemwana ushu nyasha inini personally Sis Melly ndakadai I know you are watching because you told me kuti ndichange ndiri mumacomments ndichinyora mumacomments handina kuda kuziva kuti kuda kunyora chii because pandakataura naye nchemuti akanditi ndoziva kuti matumwa ndikati handina kutumwa but inini ndinoti kana ndanzwa nyaya kana ichi rimwe side riri padhuze ndinoda kunzwa side rimwe because unozonyara mangwana ndo zvakaita kuti panguva iya tinge takunzi Sis Melly this takuvengwa even inamwana asingakuzivi takuvengwa nemamwe maghost account asina kana wakambokanganisira kungohakira nyaya dzisiri dzawo panyaya yekuti unenge wapiwa hide you don't verify haukwanise kubvunza unongoposta saka inini ndinotanga ndatobvunzawo asi kana uchida kutaura side rako tonzwa toona kuti nyacho ine masaidi maviri kana kuti kudii saka bvangoniti haina handina chekutaura ndinoziva game rake ende ndichange ndirimo pai mucomment section so I know kuti you are here hangu nyasha asi nyasha uri pano kudai so mese muri vana I would be very much happy and I would like to believe kuti vamwe vakadzi vese vari pano kana uchikwanisa you can call handitika titaurirane vasikana this is not correct this is not right ingawani murume wacho wakasara naye wakatora ko saka kuchazoramba uchifonera uyu uchituka uchimushaudha uchimuthreatena dambudziko raapapi ko chimborangarira kwawakabva kumasure shamwari yako iyi Charity achikubira chikafu mufiriji achikupa vabereki vake vachisacrifice kutora mari kuti vakubhadharire school fees nhasi aipa papi kana pangave paakakuitadzira pausina kufara napo mukutamba umu sevasikana please ndiri kukumbirawo ndakamira pano samai handitika nyasha buda hako pachena kana kuti usingakwanisa kubuda pachena chibva imangu rega kuterroriza mwana wavanhu chiseni mwana wavanhu achaga upenyu hwake right now it's not easy kubuda pachena shoda kuti I'm grounded munhu waweb designer I am grounded handina pekutangira ndiri kungoraramawo nenyasha handiti waona iwewo wotonakirwa nekutambura kwaanenge achiita handiti because you know very well kuti wakanyora message kwandiri inini pandakataura neushaura kuti ndoziva kuti haana pekugara mashoko akataura kwandiri wakati I know kuti haana pekugara izvozvi ari kutambura ngauye ndimupe achaziti wakati mari 12 rand 10 rand handichazivi handina kupindura hangu handina kupindura I kept quiet because ndasingadi kuti mangwana mashoko agozoshandurudzwa handiona uchinzi Simeni vakapindura zvakati I just kept quiet but truly speaking panapa takutaura handina side randinotaura I don't know you nyasha I don't know Charity ushu tangouyawo pano takangomira panapa kuti tingokwanisa kuti titaurirane nemi sevana handitika mese muri vana tikakutarisai that's not right nyasha ini ndakami ndiri kukumbirawo ruregerero on behalf of Charity wacho kana chiripo chakakanganisira stop terrorizing ye can you please stop murume wakatora wakawina ingawani wakaendera mberi nelife nemurume wacho iye right now she's struggling chimusiya akadaro ndinogara ndichitaura soko rekuti ukaita chakanaka wazviitira ukaita chakaipa wazviitira munin'ina kana kuti mwanangu uri kudzvara ichasvika nguva yekuti unokohwa paupenyu hakuna chinhu chinonzi champion yeupenyu hakuna chinhu chinonzi inini ndinoziva zvese paupenyu ndindakangwara ndindine yese unoziva kuti chii takavaona vamwe vanhu vaiti hatibviri handitika vachizenge vakubvira munin'ina this is not right munamato umwe munhu haungoenderi pasina munamato umwe munhu unogona kungoita zvinhu zvako iwo pachako zvingokudhistracta zvikudestroye ugoshaya kuziva kuti chii asina kana chakubatira chakaipa handitika kungokumbirawo hangu kuti I know kuti you might not want to come out right now but is it possible kuti ungosiyana naCharity aite upenyu hwake murege atambure ari woga ari kwaari aine peace yekuti haakwanisi kuti umufonere uchimuthreatena uchidii ko nhai iwe Charity haukwanisi here kuchinja namba ukachinja namba dzako anodziwana kupi namba nyuwani
chiri kunetsa chiri kuitika ndechekudai. So guys, mose muri kuti ngaenda noripota kupolisi handitika I try to reach out hangu kuna Nyasha. Pandakatoenda kune ku WhatsApp kwa Nyasha ipapa ndaifunga kuti semwana chatiwo Sis Melly nyaya iripo yakamira yakadai kana kuti akanditadzira chakati indodzokera una Charity nyaya iripo maybe wakangano handiti pane nyaya yakadai Nyasha yakagumbuka nayo yosofika. Zvino akabva tondipindura message yekuti inini wacho ndakabva ndangoti Mwari kutaura chokwadi pamberi paMwari musiwo ndakandinamata nezita remwana inangu zita rake original name rake ndinoriziva akandiudza uyu Charity akandiudza ndakanamata ndezvazvo ndikati ukanata zvosvika pakuitana zvinhu zvakadai so tiri vakadzi then patasvika hapasisina kumira zvakanaka hapasisina kunaka handiti maona. But nyaya yekutukira zvouchituka zvevabereki vemunhu ndogara ndichitaura kuti kana uchida kutuka munhu tuka upedze nemunhu wacho wada kutuka kupedza naye tuka inini upedze. Mhuri yangu it's a no go area. Havana chavakonganisira probably havatombori paFacebook hawatombozvioni zvaunenge uchivataura uchivatuka uchidii. Mhuri yangu haina painokwana, haina kana painotokwana vaunenge uchitotuka. Tuka inini uite zvaunoda utaure zvaunoda udii. Mubairo wangu chauwanawo kubva kwandiri inini handiti. Mhuri yangu haina inewe haina painokwana handiti. So you kuti uzotukawo baba vemunhu uchitukawo baba vemunhuwo vakamuchengetawo I don't think kuti zvinhu zvinenge zvakangovewo fair. Saka Nyasha nai Charity Nyasha achiri pamurume here ko mwana vanochengetawo here kana kuti hapatorina pamwe ihasha kuti mwana ari kuchengetwa kamwana ari kuchengetwa nababa wake. Mwana baba wangu akati atindikana sentrake ndidongonoitira zvese mwana atinakamita tinowana kubva even 100 atina 100 yake atinoda pari. Saka I don't know kuti gati rake ineni riri papa kana iri ndatina maybe wakacheva life yangu yandirarama ndiri handitika but it's fine ndakufira zvelife yachona ndomupa masha handikufanzi minding it so ndoona pachava waitevana so inichinisiya yes I'm grounded like you said utanzoni yotore mari yemukuku don't worry about me I will rise again. Yes ndazvingarodza nhasi but ndichasimuka chete hazvina basa. Nyasha manje mwoyo wako aunzo kurwadza chero chinzi une mwoyo wakaita sei wesimbi chero mwoyo wako aunzo kurwadza aone kuti munamato uri kuiswa uyu kunzi yes right now I know I'm grounded but I know kuti ndichasimuka. Inga title yacho yekunzi Mrs Ningi takakusira one urimo one mumba macho imomo chii dambudziko nderechi. I wish dei Nyasha kaigona kufona anditika atisi kumu expose kana kudii because in my intention was kuti maybe Nyasha achazofonawo palive ino iyi tonyatsova taurira tovagadzisa zvakanaka. Uyu handifungi kuti achiri kuda murume but aringoda peace mukati moupenyu hwake chete aringoda peace. Uchiri kuda murume wako here nai Charity? Haachadi murume saka dei zvaigona kuti inini chishuwo changu pandatoya palive ndatoti Nyasha achafona afona then votaurirana pachikadzi handitika. Of course kana pane kanganisana makunda regerero uyu atore yake nemurume uyu vongoramba chita life yacho uyu vomurega odi oramba chita life yacho mwana sezvataura pachena abuda pachena kuti hatina chana centra tiri kunoda hatina kana centra takambowana kubva zvandakabuda kumba kwenyiko koko. Vabereki vangu baba vangu vakati ndinoita everything handiti zvese ndinoita everything for mwana. Saka kana chiripo chandakakukanganisira taura hako. Nyasha, I know you are watching. I have your number. Even for me to call you right now, unogona kutotuka anditiona because I saw the Tony wakataura kuti hanzi ngauya atore mari yemukuku ndimubhadharire mukuku ndimupe abhadhare mukuku wake. That was nasty. And that was nasty. Andina kupindura angu but andifunga kuti that was a nice thing to say anyway. Kumunhu unoziva kuti she's grounded. We don't kick a dog when he's down or a horse when he's down. We try and totoribatsira kuti risumuke. But on this case we ask kutomboda kana kusumudzirwa newe. Anditika ari kungoti ndiri kungodawo kuti usiyane nekuti undifonere. Anditika uchindishauda, uchindituka, uchinditsvagira vanhu. Kodi yanga kaurayiwa naInyasha. Ropa rake riri mumaoko ako. Zvaizokunakidza here? Zvaizokufadza here? Zvaizokunakidza zvikakufadza here? Hanzi vachine murume vese here toti vakasiyana. I don't know muchembere napiri. I don't know muchembere napiri kuti vachiri vese nemurume here kana kuti havasi but nanzasa kuti Charity ataura kuti taitu ndakakusira zvinoreva kuti vachiri vese. Vachiri vese handiti?
Charity. Charity. Charity, hello. Ifoni yangu irekodi ndiyakaisha artist. Charity, hello. Charity. Right, ngani mdo nedzeni kumfonera futi. Mira itone. I have the number, but kuti inini ndikwanisa kuti ndimfonere anogona kuti ndakakudza kuti musandifonere anoona sekutaura kwakaita kuti ndoda kumupa mari yekuti abhadhare mukuku dei anga achida right regai ndimbodai so regai ndimbodai ane namba dzangu nyasha une namba dzangu ndadonedza charity right now ndadonedza charity mira ndadonedza charity right now nyasha maybe une number dzangu you want to call we are giving you 10 minutes to 5 minutes in case you want to call ufone pa number idzi dzaunadzo dzandakataura newe idzo can you phone pa WhatsApp hako kukumbira mwanangu kuda muningina mwanangu kukumbira tako kuzvininimbisa pamberi pako kukumbira yedu kana uchida I know you are watching you are here you knew kuti live yanga ichitwa nhasi na ukatobvudza time kana 3 kwatinenge uripo so I know kuti you are here and tokupa 5 minutes tadonedza charity iwe umbofona anditika kuti ndimufonere guys anogona kuti ndakati musandifonere anditi anogona kuti ndakati musandifonere zvakuita unge ini ndikupindira pakati pavo andimaona but ini ndadonedza charity ndikumupa mukana wekuti anogona kufona vataurirane chete just kuti vasatukane vasarwe vasaitirane zvekufonderana vachidi izvi chete guys muri kuti koleka ndinogona kukola anditi ndinogona kumufonera inini anditi ndamufonera ovati ndakati musandifonere andika andidi kufonera ndinenge ndiri mu live andika kana kuti ovato ndituka andimaona ovato ndituka inini shondotukwa nezera remwana wangu amonti azvizoyatsa kuita animona ndozotukwa nezera remwana wangu pashow amonti azvizoiti saka ndati iye kana aine moyo anditi anawo moyo kana aine moyo achafona ndofona ondituka ndodi pamwe murume wacho zviripo zvaanotaura mozati chi ini pamwe nyasha uyu murume waCharity pamwe pane zvinhu zvaanotaura achiudza nyasha zvinoita kuti nyasha afunge kuti chi pane zviri kuitikawo pakati pani pa Charity nanhingirikiri nemurume uyu andimaona pamwe murume uyu zviripo zvinhu zvaanenge achitaurawo ini handizivi kungofungirawo kwangu right pane nhamba iri kupinda hold on right R5,000 in data and airtime. T's and C's apply. To download this welcome tone, press 1. To download this welcome tone, press 2. Okay, I don't know kuti ndiana afona pane afona ari kuisa izvi handisi kuziva pane afona ari kuisa yake izvo ini ndati kuda pamwe kuda hake ndiye kuda wati handizivi kune wafona akandisira izvo zvaaisa izvo saka ndandadzega timboteerera tiwo kuti nyaya yacho iri kufamba sei anomaona zvino unenge ari kumviridzira zvemusic achiti kana achida chisongu number 1 kana uchida uro mazizi dhaila 1 kana uchida zviri nyoka dhaila 2 kana uchida zviri zvose dhaila 3 anomaona ndo zvaakuitika panapa saka ndaona kuti rega ndimboteerera ndimboona kuti zviri kufamba sei saka handizi kuti ndiye here kana kuti hasi because wanga achifana nedirect call mirai tone macomments
Aripasi, I don't think kuti ndinokwanisa kumufonera. Anenge atondiblock apanzwa kuti right. Saka haasi kudaira, nyasha haasi kudaira, nyasha haasi kudaira zvachose. Nyasha haasi kudaira guys, nyasha haasi kudaira. Saka nyasha asiri kudaira ndatry kufona anditi maona. Nyasha ndatry kufona, but I know my sister you are watching. I know you are here, you are watching because you are online. You are online, you are watching. So please even if ndikakuudzai zita racho rarakeka zvakafanana because anoshandisa maghost account. Saka mumuwane because anoshandisa maghost account. Anoshandisa maghost account. Saka chandikakupai zita rake chairo azvibetsere chini. Sitiri kuzama kugadzirisa kuti titaure naye kuti asitope kudai. So we don't want to make things worse guys. Kukupai zita rake chairo azvibetsere because she still uses my account yake chaiyo. Anoshandisa maghost accounts. Ndo anoshandisa. Ani muri kuona apa? Kushaudana uku. Dinyasha uyu aishauda Charity. Apa. Dinyasha aishauda Charity. Antimaona. Iyo hii screenshot. Dinyasha aishauda Charity. Anditi maona. So even kuti ndikupei zita rake chairo amumuwane because anoshandisa ghost account. Anoshandisa ma ghost account. Charity. Hello? Charity, ndida kubvunza baba vemwana wako wakambovaudza here kuti ndo zviri kuitika izvi? Okay. Network. But munotaura mese rine murume wena baba vemwana. Because I'm trying to call Nyasha haasi kudaira asi I know kuti aripo zvake pano haasi kudaira. So muchembere na piri kana muchitanza atina zvatirikugadzirisa ka muchembere na piri regai ndikuadressei kana muchitanza atina chatirikugadzirisa because both parties hadzipo. Ini sisi tikukudzai kuti the other party iripo iri comment section. Saka muruda kuti tiite sei? Imini, what do you want us to do? Muda tite inini I don't operate the way you want me to operate muchembere na piri. Mune the way yamunoita nayo zvinhu zvenyu imini. Inini I've got the way yanoita nayo zvinhu zvangu inini. Hazvichamisi nichidropa phone pano handitika two wrongs won't make a right. Nchidropa phone yangu panapa anogona kuzondifonera ava ega Nyasha uyu takutaura. Imimi you want me to use force.
anditi muchembere napiri. You want me to use force because mukuti apacha murugadzirisa. Hence I told you kuti sometimes zvimwe zvinoda ungwaru. Anditi zvinoda ungwaru. Andikwanisa kupa zita rake iye munhu muridzi wenyaya amupasari kuti Nyasha. Dera anga anditendera inini kuti nditaure intina ndaikudza zita rake. Dera anditendera uya kanditi taura izita ndinotaura zita because takandipa. But iye muridzi wenyaya aritaura nyaya yake muri kumunzwa chitaura tizvo ini ndakumuti Charity. Zvino ini ndobva ndavhondora zita. That means vari kuprotectana vega pachavo. Antimaona. Andivazi. Yeah? Yellow? Ndo zita rake. Right. Thank you. Anonzi Lizzy. She's anonzi Lizzy. Anonzi Lizzy ani? Lizzy Kariwatande. Lizzy Kariwatande ndo zita rake. Lizzy Kariwatande. Andikwanisa kuti ndiburitse zita remunhu inini iye munhu ataura nyaya yake amupa zita rekumuhaidha. Ini ndozoenda expose munhu. It doesn't work like that pa diaries. Atidaro. But now atipa consent yekuti buritsa izita. Ndakuchiburitsa zita. Anditika zita rakanonzi Lizzy. Ndakuchiburitsa zita manje. Akuna munhu atinotyaka kana kuti kudii but ini ndinenge chingoti mangwana ndimire pakati because nyaya aisi nyaya yekuchinzwe nyaya zvobva zvapera zvakadaro. Our motive ndeyekuti ukauya ukazvininipisa pano anditika pane namai vakawanda including muchembere napiri muri mai vakuru. You can call right now Lizzy Kariwatande. You can call right now mukataura mashoko ekuti Lizzy Nyasha anogona Lizzy anogona kubatikana mu comment section and then akakola anditika akakumbira regerero kunani kune mwana ushu. Saka tikada kuti titi tose waya mudenga ina I don't operate like that because nechidati pakupedzisira pe game pave ne pundutso and because I know for a fact she's here because she told me kuti achanga aripo ari mukondokora kuverengera machesa akachindi forwardira inini achinsendera akataura kuti no problem 3 zacho ndinenge ndiri mu comment section saka she's here and saka muri munhu mukuru Mati? The reason why I was not mentioning your name and because on Facebook watching a regular zero again. Yeah, I know. I tried to search for a Abude. Ndakatry kusearch awo Haribude. Animona. Saka tinipana patinenge chizama kugadzirisa. Whether munhu aripo the other part ayipo. Tikatompa mashoko edu enyaradzo iwayo tatogadzirisa. Mashoko enyaradzo iwaya tinenge tatomupa kutomucomforta mwana uyu right nakutaura naye. I can see people vari kuti tokumbirawo macontacts a Charity uyu timubatsire tatogadzirisa zvakonekwa kuitwa nemamwe vanhu isi tatogadzirisa pano handimaona. Saka probably chidonha pano anogona kufona Lizzy uyu obva ati alright ndokumbirawo titaure nani na Charity uyu itiwe 3-way call handimaona tatogadzirisa. Panapa tamhanya kuvhondora tamhanya kutuka tamhanya kudii munhu achabudi pachena handimaona. Diaries haisi kurwisanisa vanhu haisi kudongora vanhu haisi kudii pakupedzisira kwegame tinenge chida kuti vanhu vasvike pave nedirection. Mukaziva chinonzi diaries munenge magona. Mukaziva chinonzi diaries munenge magona. Tatosiyana nemvenge. Kumvenge ndokunonzi kuno expose watinozodvhondora to expose todii. Deyanga sina kunditi inini expose zita nangasinga expose because iye munhu akutaura nyaya yake au yakahaidha zita kamuti Nyasha indozo expose kuti Lizzy come on guys kana ndimi haibudi. I think muchembere soko anditi. Muchembere napiri. Ngawaende kugrupu rinonzi Zim Deep Secrets and Confessions anditi. Guy is there. Ndiye akanyora iye Lizzy achinyora anditi. Okay. Saka I think wakana kusa kunzwisa nyaya kwari kubva nimwe kwenda nako because I say baba munanga kublema hii fashion because iye chinochaita iye achimsesa rake pa Facebook chero chairo saka account oficha ana gofu one. Because I tried also to locate here kuti nditsvage kuti maybe ndikaona kuti no chandakwanisa kuwana ni number yake ndio ndakawana kataura naye ku WhatsApp. Zita rekuti Lizzy Kariwatande haribude ku Facebook hakuna zita rakadaro. Andigruwi hondo nehondo ndakafura stage yekurwa hondo nehondo stage yekurwa moto nemoto kudira petrol pamoto ndakadarika kudhara
ndakuita zvinhu zvine ungwaro ndakadarika zvinhu zvine ungwaro ndakuita zvine ungwaro iko zvinhu if it means kuti ndinozvidukupisa kuti pakupedzisira kwegame pave nepeace I will do that chirani mwana wangu ndinozvidukupisa so that pakupedzisira vese vaende uyu ane peace yake uyu ane peace yake chete kwete kutinzi takapenga kutuka vanhu no kana kuexpose vanhu no that's not the game repa diaries haisiriyo game racho repa diaries handitika saka ndo nyaya iripo Lizzie I know you are watching because my messages ako wakandisendera you made it clear tuchange uripo and I know kuti you are here handitika ndine number yamboni pane I don't know this number pane message yasendwa ishmirai but yasendwa pa number dzatinoshandisa pano pasho dzamunofona dzadzi ndisingazivi kuti can it be here andizivi mirai ndikuverengerei but number iningikire yepashoka ifoni yepasho saka handiseve manumber mufoni iyi vanhu vanongofona kana ndakuti maopen lines paya handiseve number mirai alright mirai nditsvage number message yasendwa pana pati ndokumbirawo number yekuzofona pashow handi into that yasendwa nhasi message ishi ndokumbirawo number yekuzosenda pafoni but it's a different number pani yandinayo so handizozivi manje kuti ndiye here kana ndoumwewo munhu akewo anga achikumbirawo number kuti agozofona pashow handimaona handizozivi saka guys ndo nyaya yanga iripo inini zvakuitika ndezvokuti mwana uyu tinaye paline guys I'm opening the line for you guys kuti mufone handika those who want to call muchitaurawo nemwana uyu ari pano muchitaurawo zvakare naLizzie uyu arimo mucomment section that I can tell you she's there in the comment section that I can swear handika Lizzie ari mucomment section handimaona so vanoda kufonawo vachitaura nemwana uyu kana kuti naLizzie handitika kuti pasa pave nepeace right now right vakufona right kola hello masquera say hello masquera say network
Thank you zvenyu mama, thank you. Munamato wakakosha, munamato mukuru chaiwo wamaita iwoyu, munamato mukurusa wamatoita. Munamato mukuru wamaita. Thank you very much. Regai tinzwa moto vanoti chi. All right. Cherry, I can see you're trying to call. Number yauri kufona Cherry aisiriyo. Let me try and call you up. Pane number dzinofonwa nevanhu pa mashows dzedze. Ina handizine musoro zveini. Handizine musoro ndo number dzinofonwa pa show. Call hello. Hello, Sis Melly, what is it? Mushe kanjani? Hapana, Sis Melly. Nashitanga kukomenta panyaya ilipo nasi. Handina angu zvakawanda zvekutaura, but I just want to encourage Charity kuti aune protection order. Taripo mudrobheki Sis Melly. Andizivi muriku Charity anoziva kwauri here, maybe tikazotaura ka anozotsvagwa semunhu ari kutsvagwa. Alright. But tinogona here kutaura kuseri because tinogona angu kumubatsira neprocess yekuti awane protection order and everything. Because when something happens to Charity pasina protection order zvinogona kunetsa ngangoti the law is on the side. I'm prepared to go down that route with her. Okay. Yes, saka kana muno mudrobheki ndinokwanisa kumubatsira kuita process kuita zvese kucourt and everything I'm prepared. Okay. All right. Okay, Sis Melly, ndozvana chidangotaurawo zvako. All right. Thank you very much. All right, sharp. Sure. Right. Hanzi Cherry unokwanisa kuti uwanirwe protection order here. Amanoti unozoziva kuti unoiseva kupi here protection order yacho. It's fine. Ndenda kutsvaga kuti ndizoti kwandiri kuno kuti ndinenge ndichiwanira kopi. Famba sei. Okay. Acha anokwanisa kubatsira kuti uwane protection order. Okay, thank you. Right. Pane mumwe here arikuda kufona Cherry angachita kufona rega ndonoti namba yako iripo here. Cherry namba yako haisi kubuda apa. Kola hello. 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 Hello, kola tukunzwani? Majira ndonongona ini ndiri mujobheka. Kana Charity achikoda anongoni ya Liz chingomendera tingonomugadzirisa nevakomana because ndekuvhundisirana zvimwe zvacho hazvidi ganda to ganda Sis Melly. Moda kugadzirisa hondo nehondo. Aiwa. Ati akashedza vanhu vanokwanisa kunouraya nyasha. Isi tongoendawo nevanhu vedu tongonomuoneswa kuti atiende kunoita kumwendawo nevanhu vedu kuti ararame akapauri kuti agara achiziva kuti kumuziva because zvakanaka timuprotenda zvanga achida kuitika akuramba achitoharasa I just hope kuti tisingadi izvozvo tisingade kuti tore that route iyoyo tichida kuti at least pangoita peace because I know she's watching. Tachida ngoti paite peace chete. Tatsingade that route iyoyo antimaona. Tachida ngoti atererewo panapa azive kuti amwena nepfungwa dzake because all the same again imimiwo muri mudiaries panapa. For you monoti muri kunoita zvamuri kunoita. Moti mukunoita zvamukunoita koko mubva masvikobatwa futi nepolisi makupinda futi mujere konzi zvakatangira panapa ndozvadachitraya zvatinenge chida kutraya kuavoida izvozvo izvo. Aiwa polisi haisi problem. Tichada kuti zvinhu zvigadziswe Sis Melly because mumwe munhu haafaniri kushungurudza mumwe munhu. Hakuna munhu anokodzera kushungurudza munhu. Mune munhu anogona kurarama life ari free kwete kuda kushungurudza munhu. Amwena unogadzirisa munhu kuti mumonesa kuti zvauri kuti hazvisi wrong. Hatimurova, hatimukwadza, hatipinde sei. Tomomusvikira, tomomugadzirisa, tomomudisciplina, tomusiya. Kana akazoda kuramba achenderera, tobva tazoenda kudhira nayo zvinoenderana nezvaanenge ada kuenderana nazo. Because hakuna munhu anofanira kukwadza mumwe munhu kana kuvhundutsira mumwe munhu. Zvadzivakaoma. Hata zvadzi tongoita nezvinoenderana nemutongo tomupa zvinoenderana nemhosva yake.
ndo patinomupa. Saka alright guys, ini handikwanisa kucomenta on this one now. I can't comment on this one. Inini as the host I cannot comment on this one. Chutaurwa nanzvadzi kuti ndoda kuenda kunogadzirisa nyika. Ndoda kunogadzirisa munhu. Inini handikwanise manje kuzokomenda pakuti hanzvadzi rowai pasi munoita izvozvo hazvizoiti kuti ndidaro handiti maona. So handizivi ini zvinoitika nzvadzi zvokuti ndichangokupai nhamba dzani pakupedzisira dza Charity uyu. Charity yodecide kuti ndo zvaanoda here kana kuti hazvisiri zvaari kuda. Kola hello. Kola hello. Okay. And Kola hello. It's Melly, how are you? Ndiri right muri sei? Hello. Ndiri right muri sei? Ndiri right. All right. We want to distance ourselves from the people who are asking for. And the secondly, charity. With the charity, Namata, and they have to be very careful. Number. A leopard might come Kwauri, which is a sheep. So you got to be very careful. As well as seeking a disorder, you need to do the SAP. Because the issue is serious. As well as my family, don't disclose your number. Give your number, never show, and they try to limit my friends. And don't have to listen. The photo you from Kazi, but the you cannot. You must know and understand what it. That man, so you must understand there will be always that body. Regardless was 20-40 years, that man, example, because right to a charity, as well as Agare achis Akatorera charity Mumkazi Achawea Umutorera. The same situation here to a charity, the same situation we acquired. That was another charity. Garara the life at the Murume, Akator at the charity. But my last words, my charity could try to make sure you don't disclose your details. I can come to you as do it up again, but protection, but meaning the same person. I don't deal with the enemy. So be very cautious. That's it. Thank you, Baba. Thank you very much, my sister. It's so painful. Thank you very much. Thank you, my sister. All right. And avoid giving people my numbers. All right. Relations. Yellow? Yellow? Sure. Okay. Yellow? Caller yellow. Caller yellow. All right. Network. Caller hello. Hello, Sis Melly Masquerade. Taskera say. Taskera. Ini firstly ndoda kungo advise Charity kuti semuno anga akarorwa, the first thing that she was supposed to do zvabaita matrix anga achifanonga akataura nemunyai wavo kana nana tete vake vosumuka vonotaura kuti ndo nyaya iri kuitika kukazoiti chinowanikwa mangwana ndo zvinhu zvaifanonga akatanga kuita izvozvo kuti hama dzemurume wake dzizive kuti pane zviri kuitika. And
whatever is going to happen, they will be found liable to whatever is going to happen to him. No protection wombe yanga ifanonga akaita iyoyo. 2, she needs to do this the legal route, author protection order also. Ndaona ma comments on what karma is going to happen, karma is going to come. Yes, karma might take long, but chinodiwa isefiti yemsikana uyu. Zvato uya esmen is online achitaura nyaya yake uya akanyarara and aramba kuuya. The best thing that she can do is expose her. Kana kusauya futi kama wacha munoziziya. Kama atongouya isusu chitakato dzibadza katoparara nenyaya idzodzo dzemabacksteppers ekuti unenge watora munhu ukagara naye okubackstepper, but kama didn't come. Asi life goes on. Anoramba ane chibumbu. So I think the best chinja angatoita ngavatange vagadzirisa nehama dzemurume, hama dzekwake, vanatete nasadombo wake, vaende vanotaura kuti ndo zviri kuitika kuitira mangwana, then oendawo futi otsvaga protection order. Okay. No takateerera. So that's the only way she can safeguard herself and also expose munhu uyu. The moment yaari kutraya vachiita zvavari kuita vachita hide and seek iye achitoziva kuti ndiye munhu ari kupota achinyora nyaya, ngaataure nyaya yake omuexposa nemapictures. These guys were friends for quite a long time, vanozivana and iye anotomuziva and most probably atori nemapictures ake. She needs to be exposed before anything happens to her, kuti vanhu vazive kuti if anything is going to happen to her mangwana ndiye go-to person. Remember munhu haasi kuuya iye physically ari kutuma vamwe vanhu. Ndizvozvo. Ndizvozvo. All right, Kola, thank you very much. The guidance go muti vari kuti chii. Kola, hello. Andisi kuziva munhu ari kungoramba achingofona nemadirect numbers aya kuti angave ani. Right. Kola, hello. Hello, Kola. Hello. Hi, Sis Melly, Muripo. Mushe kanjani? This is right. Like that thing out the first thing, I think for my opinion. Chandinoona nyasha akati upenyu hwachiita asingazivi kuti zvinoyaditi saka ari kuramba achirambisa kuchitondeka because munhu unengoona pamwe mabatirwo ari kuita munhu nemurume wake ofunga kuti pamwe ndo mabatirwo auchaita, and then when you're in the situation uzorealiza kuti aiwa muri vanhu vakasiyana and you'll be treated different. Charity kana ari munhu akangwara, I know kuti tikuda zvinhu toda kuti nyasha arohwe, and of course takuziva now we know it's a good warning for other people, but Charity kana ari munhu akangwara zvambotaurwa nakolabva anofanira kuenda kunoinforma family ye-ex-husband yake kuti ndo zvakaitika, oagarisa pasi oudza kuti if anything happens to me munhu ndiari reliable. On top of that, anofanira kushinga nekunamata. It sounds very silly, but a lot of these things sometimes zvinoya madhimoni anenge akatogara munhu pamwe murume asi kutombona because akabatirwa mushonga or something, and shamwari dziri dangerous to the point where anonokubatira mushonga munhu achida makwete kutoda kuuraya munhu. It's not necessarily what you want, but munhu anenge achiona ora yako, anenge achiona kufarwa kuoneta nevanhu achichiva zvinhu zvese izvozvo uchingoti shamwari yako. Saka Charity 1 unofanira kushinga nekunamata. Number 2, tell us what you want to do business wise. I think kuna vanhu vakawanda vanoziva madiaries ndozvatinogona zvekuunganidza matichibatsira. Network yake. Network ya Kola. Network yake yakatha. I don't know what is happening. All right, so again we drop it.
Kola, hello. Yes, Kola. Yes. Did right, Kajan? Papa, and the Yavehondo and I call it. I found a good son. Amazemurume Amazemurume ati atina kubvunza zve Amazemurume tabvunza nezvake anditi atina kubvunza zve Amazemurume isusu kuti akanotaura akaudziudza here kana kuti haana kudziudza nai Charity Amazemurume wakadziudza here vanozviziva but kuti vanhu vakura mai vake nababa vake vemurume wangu vanogara kwamure wangu vatori vanhu vakurawo and then angori nesister yake one of which she's young haana zvakakwanisa kuita saka it's complicated zvikangooma zvinhu zvakena zve alright aiwa tapanza asi uregadziri rinonzi liziri ndoona kunge takutomupa respect imwe kutoti akutozvibhiga ari mumakomendzo kuti ndatotyiwa ndatodaidai ndaingoti dai mamufonera tsitsimiri ndafona ingawani kola akasadaira foni mamuripi naikola ndichifona Alright, zvimwe chimbojambuka nazvo. Alright, Sis Melly, maita basa ndongoti Charity asabatika nenyaya murume haana basa uyo haana kana dhira akatozviratidza wani pachena kuti handina basa nemukadzi uyu. Saka ameno vachangozorohwo neshamuna mwari naye girlfriend urekadzi. Alright. Okay. Alright, thank you caller, thank you very much. Ameno guys ini chifoni chandigoni kushandisa ndikuzama kuti chibvise noise iri kuitika kundi ringing tone handi zvinhu zvacho. Kola hello kola maskara sei ndaswera pamusoro paCharity. I'm very worried about Charity's story. Ari how safe izvezvi paari and how is she coping? Ari right here kwaari because apa tichongokomere tichingotaura nezvanyasha uyu but iye pachake izvezvi ari safe here paari. Charity wanzwa here mubvunzo wari kubvunzwa panapa? Yeah, ndiri kuzvinzwa Sis Melly. Pandiri izvezvi so pari safe hapo just that ndinongoda basa ndikwanise kunge ndibhadhara marental but kuva safe pari 100% safe. Alright, thanks Charity. Ndozvandanga ndiri kuda kunzwa because it got me worried kuti ndizive kuti saka paari ari safe here as much as we are trying to solve my problems but iye ari safe. Thank you so much Sis Melly. Alright, thank you caller. Alright, bye. Right. Pana munhu angachitry kufona but let's check. Ndaona wambotry kufona wasenda message uri online. Spend so much time tichipalizi platform and kana ari kutoona ari kutofara because in her head she's winning. I think the most important thing now like kutaura Charity atanzi ari safe handiti. I think as a community tofanira kubatsira Charity kuti aite something. So kumpa mari otanga ka business or something or even vanhu vari kuda kuitira web design vanhu vada kuitira web design tobatanidza mari because at this point in time I know tikuda kufind a solution but Lize hasi munhu wekuti tingareasone naye. She doesn't sound like a reasonable person. Saka at this point in time tofanira kufocus upon Charity and see what we can do for Charity to help Charity to get to a better space
financially, could I just stable? Even can I maybe relocate to a completely different country? I know Elvis couldn't COVID and stuff like that, but it's something to consider because animal skills, from what she's saying, animal skills are very, very good. She can go far. Whatever she did, got charity. Because Lizzie is not give or pay. It will it's a phase in your life, it will come to pass. You and focus on building something for you and your son. But God has been intervening, even with please shamu kana kuti lightning ichakustrike iri kuti subs iri pakito diet mubairo wako uri kuuya you have to pay for what you did kune mwana kuswera mukumbira regere. If you make it right, you will never know peace in your life. Those are not what I was saying. All right, thank you, Cherry. Thank you very much. Right. Whew. Right, let me take Anzijo na Cherry. An sounds like Pocky. Yes, indeed. Anzi na Cherry. Anita. Yes, imi guys. Mafone dar ku nyini fone yangu kushitenda ingona chingo pressa ma love ne ma likes zimngwa ma angry faces yoga ndisina cha nambo pressa ndakatobvunza kuti ko zviri kumbofamba seiko nezuro yangu ndekona ndikati asipane munhu about account yangu ne zviri kumbofamba sei. Saka ndofunga I problem yaningekiri I problem yekwazuka bag kokoko. I think I problem yekwazuka. I think so. I problem vanhu muri kufona pa number dzisiri idzo. Number dzamuri kufona dzina charity idzi. Number dzamuri kufona pana charity apa. Hanzi na charity ngatibatsirei mwana uyu kuti awane chekuti atange kuti azviitire. Vanhu muri kufona pa wrong number. Caller hello. Hello caller. Caller hello. Caller hello. Caller hello. Caller hello. Hey, Mascara say. Hello, Sis Melly. Hello, Mascara say. Mascara. Sis Melly, ndandiku kumbiro. Mascara, Sis Melly. Ndandiku kumbiro bunzo. Charity ane permit here, Sis Melly. Charity hanzo ne permit here. Kutapane basi. Hanza ndina permit. Okay, Sis Melly. Ndandozo watane permit here because ndandichida kumubatsira kuwana basa. Oh, okay. Sure. Taka ari kushandisa chi. Hanzi uri kushandisa iyi charity. Right now ndiri kushandisa asylum because ndakarasa nonzishi passport. Asi ndaona time yekundizokere kumba ndinokwana nditora imwe passport. Plus handina mari izvizvi I'm grounded handina kana cent. Hanzi ndine asylum. Okay, ko account anayo here, Melly. Account re bank. Account anayo. Hanzi une bank account here. Ndinayo. Anayo. Saka ndozokufonera hii after Melly because anditi kana ine asylum is okay. Saka ndichakufonera hii after show. Then ndokupa imali or apply. All right. Musa zofana pa phone ya muri kufona iyi ndesho chete andi mune imwe number ye WhatsApp ya. Ndinayo Sis Melly ndichafona nekuti company yedu tiri kuda munhu wegeneral worker saka nanofanwa nga aine permit so asylum iri right. All right. Long as aine asylum ne account iri muzita yake iye. Account yacho inofanwa kunge iri yake iye. Saka ni paine accommodation nezvese. All right. Saka ndichakufonera after. But musazofone pa number dzamafona iko zvino because ndichingopedza pana pandinobva ndadzidzima phone idzi. Number iyi aisi yepa yangu chaicho ende pa show chete. Yangu ati munayo ye WhatsApp chaiyo. Ndinayo Sis. All right. All right. Zvakanaka. Thank you maita basa kola mwara kuitire zvakanaka. Thank you. Mwari vatopindira. Hanzi vanotena matsebho mwari. Yezvo zvinogona kutongoita so akatongopindawo basa akatongotanga kuita life yake akazvekusekwa zvikapfuura izvi.
Kola hello. Kola hello. Ish. I don't know what is happening in Kola. Kola hello. Hey, Madzoka. Hey. Hey. I really feel sorry for Cherry in a situation Hey. now you my friends I can't go my but what I've named friend in white better everything. But anyway, God is in control. Right now I think I would taku exposure shaka wanda kuti tobatsira charity save chichi since that nyasha if ari mu comment section anenge achitotora kuti notes kuti okay saka vari kuti so and umashandita zvechikuplota graph kuti akwanise kulocata this girl. And then the other thing what I was thinking is maybe vanhu vese vari kuda kubatsira charity ka I prefer kuti vauye through imini munyatsoverify kuti zveshuwa here havasi maevil thing people here vari kutumwa nanyasha uyu kuti vaone kunyatsolocata this charity because mukazongoti vanhu vese direct kuna charity ka uyuyu arimo mumacomment section uyuyu urekadzi nedu iri because mwoyo wake kae mukaona kuti imini vacho atadza kukurespectai kuti mukwanise kutaura naye munzwanane naye azvitadza as an elder sister or as a mom handiti motoona kuti motive yake hapana chaachambonzwa chaachaudzwa nevanhu agoteerera agodzora mwoyo wake motive yake irikuda kutongouraya this girl ndokuti mwoyo wake ufare chete saka pane vanhu vari kubetsera uteretuka chokwadi Sis Melly be very careful and I prefer kuti vanhu vanyatsodetsera vauye through imini I think it will be a bit wiser endewo kana lockdown yazopera kana kuti paine imwe anyway yekuti uyu charity abatsirike kutobva mudza South Africa aende kune imwe country even vana Botswana or whatever kola nemaomero akaita Botswana anongochinja nzvimbo muno muSouth Africa muno maari ongochinja kwari kugara muno unogona kugara mutauni wanika zvakaita South Africa unogona kugara muno mandinogara muno mukawo 10 years nemunhu musina mbovhira makasangana kana kutosvika ubude muno musina mbosangana it's very possible anongoenda kune imwe tauni. Okay, if it's that selfish, right? The ownership kana icon kana energy so to wait look and anangafana kuti vanhu vanenge vachimbofonera akaona kuti havasi mumacontact ake normally ngaaregeze kumapike because mamwe anechibva kune hurekadzi iri ende vamwe vanhu vari kuti ngatifonere murume wacharity ka like zvambotaurwa nacharity kana ndisina kukanganisa kunzwa murume wacharity uye anenge akatoshinirwawo asisina control because uyuyo urekadzi rakutongomuita chitoi chake chidzoi chake nekuti uyu nyasha akachiva life yaigariwa nacharity saka akatanga achifikisa murume kuti akanganwe zvacharity aripo. That is how I can say the things but anyway vanhu ngatingoziva kuti shamwari dzakaoma kudzoko unobatsira nemwoyo wako wese unoda but zvaunozoitwa zvacho zvakaoma ini ndakazviitwa neshamwari munhu uti unekopedzera wakutononge mwana wamai vako jaibati anopedzera kuita behind your back kuda kutokutorera vakomana kuita sei zvese saka we just have to be very careful pane vanhu vatinounza close to us. Okay, Sis Melly and my diaries, that's not to say that I'm going to. Alright, thank you very much caller. Thank you, but thank you. Ndine shungudzo. Ifoni yangu eri chiko chikuti shwiri. Pane chinhu chikuti shwiri guys. Amene kuti chi? Chii chikuti shwiri kuda. Chii chikuti shwiri. Pane chinhu chikuti shwiri apa ndichaziva kuti chii.
Right, I'm taking 3 more callers, guys, to Batavara. Pati njukuti shwiri kumasuro. Chiku. Asi phone yako iri clear Charity. Uri kunzwa zviri clear. Indi kunzwa noise. Kunzwa noise kunge pasvika chijavu. Kola hello. Ndiri right muri sei? Ndiri right. Inini ndachida kungoti kutaura naCherry handiti. Ndikuti sora hangu muningira nezvawakaitwa kuti Mwari ariko. Ngaatsvage rimwe laini pane vanhu vanotsvada kumubatsira enda kuita ma-e-wallet kana kuita sei. Kungotsvaga any laini raanotyisa kana mukambuzi. Asapa vanhu contact yake yemachokwadi. Vanoda kumubatsira vaye musavapa contact yake yemachokwadi. Oshandisa laini ro raanongotenga kana 3 rand kana 2 rand. Oisa mukambuzi vanoda kumubatsira ndikunamba zvavachamubatsira nadzo. But asasa akaudza munhu kwaari. Vanoda kungobatsira vanoda kuita ma-e-wallet kana kuita sei. Vomubatsira palaini iroro asabhopa akaudza munhu kwaari. Ndizvozvo. Mwari ariko Mwari ambobva akamurasa asakanganwa kunamata Sis Melly. Ava vamuhure ava kavo. Dai zvaikwanisika vangobudiswa pachena kuti ndinhingi. Vanokwanisa kumbodhila naye vambodhila bhozi zvinorwadza pfunga imunhu wobuda nemwana unosafa nemwana nezvari kutambudzi. Ingawa nemurume akatora. Vanokwanisa kudhila naye zvesho ngavadhile naye Sis Melly kana achiexposwa ngaaye exposed. Vaambodhilwa naye zvekuti hanzi protection order is just a piece of paper munhu anourayiwa naye peace order yeye. Hazvibatsire. Iye ngaangogara kwaari asaudza munhu asaita sei. Palaini raanobatsirwa iroro hakuna anozofona kana after 6 anodzima foni yacho ozvinyaravira. Vanoda kuita ma-e-wallet vanongoita zvakadaro. Vanoda kumubatsira asapa akapa vanhu contact yake yemachokwadi. Okay. Ndosvika hangu zvandatidatsara Sis Melly. All right. Thank you very much, caller. Thank you very much. Thank you, Maita Bas. Ndatodropa Charity just because ndaona kuti panga pane shwiri iri kuitika kumasuri. Saka ndadropa. Saka foni yake ndio yanga ichita shwiri iyoyo kumasuri. Saka ndamirira ndati anotesezvo ari mumacomments manoteerera macomments. Anoteerera macomments momo. Ndandati asi Javu wauya panapa. Asi tatsikwa nena Javu. Tatsikwa na Javu here panapa. Zviri kufamba sei? Pakaipa. Kola hello. Kola hello. All right. Kola hello. Taskara sei. Volume, what's right volume? Volume. Hello. What's right volume? Zviri nani but zvishoma. Hello, volume yenyu iri pasi. Hello. Zvana ntaura yenyu but hairi pasi foni yenyu ne volume iri pasi. Point yechipiri ndeyekuti ndoda kugotaurawo nehama dzangu dzekuzimbabwe hanzvati dzangu nevakoma nevanina vangu kuti sei every time panoitika nyaya senge yakaita iyi vanhu havati kupa mhosva kumurume vanoisa vari kuti nyasha munoziva kuti kuona hure richifarisa kuwhatever level murume ndiye anenge achitipa manyenje ese hapana kumbotaurwa nyaya yekuti ari kuclaima nemwana kana kuti varume they always get spot free
Kola foni yenyu yatozopera volume yatichakunzwiya pachina volume apa. Havasina volume zvachose. Sure. Right. Guys, Kola, hello. Hello, Melly. Hey, Kola, Masquerade, say. Finally, I've reached. Yeah, mam chifona pa wrong phone. Phone ndo yanga ina charity. Oh, right. Okay, first thing I want to say, it's not gonna quit 1,000 wanting to help charity, right? But what is going to happen to this girl? We are back on attack. How do we protect charity? To not protect her. We can help. Charity ataura one charity kuti she's safe par. What if so mskano yakwanisa kuita anything kwari? Ndo zvataura abvunzwa naKola wamwe pana pati how safe are you akati I'm very safe pandit. And this lazy girl should stop zvakuita achikutirema messages. Which means ndo zvandiru kutya kuti anokwanisa kuita anything zvotopfuura zvaari kuita kana achikwanisa kutuka achitumira mameseji charity achimutuka achitendera messages achikutukai futi. Aiwa haana kundituka akangosenda message ndamuti haana kupindura rafu as such kwandiri. Message yacho yaingove directed to the live kuti ngaende live kana achida ndakanzwa kuti ari kutotambura ikoko ngauye nimpe mari kuti abhadhire mukuku chete. Haana kundituka ndinganyepa handidi kunyepa. Alright, anyway, thank you, Sis Melly. Alright, thank you very much, Kola. Kola, hello. Hello, ndikuda kutongotaurawo ya charity at a different angle. Ini ndiri kufunga kuti uyu Liz uyu anogona kunge ari kurohwa neguilty conscience. Pamwe ndiye akatotumira vakomana akatovaudza kuti vaudze charity izvozvo kuitira kuti iye avhundutsire charity first. Pamwe iye angagara ari kutotya kuti chii pamwe charity since akaenda akanyarara pamwe pane zvaari kurohwa. Ndo mafungiro angu. It's a possibility zvakare zvinogona kudaro. Saka ndavawo neemvuyo yokuti iye already ari kutorohwa neguilty conscience, ari kutozvibika izvezvi ari kutotyawo iye pachake kuti charity akangobva akanyarara handiti. Saka ari kutofunga kuti rega ndimuvhundutsire first inini ogara aenda kure neni kuitira kuti handirongere dhende ari padhuze. You get my point? Zvogona kudaro. Ndo mafungiro angu andapedza. Alright. Thank you, Kola. Thank you very much. Kola, hello. Did it right, Kanjad? Mushe. Simene ndarwadziwa. Nenda kuti kuna Lizika uyu. It's not too late to change. Yes, anenge arwadzisa munhu achemedza munhu, but it's never too late to change. Kana aripo pachizvinzwa ngangodzora moyo wake achinje because zvanoita izvika izvi zvokuti munhu anenge achimuchemera everyday. Yes, kama inogona kusauya through marriage yake yaakatorera munhu iyoyo, but kama inongouya one way or the other. Saka beta kuti atongochinja Lizi uyu achinje zvaanoita akumbire regerere kunasahwira wake uyu zvopera kwete kuti charity achimuregerera vaite mafriends again, but just to move on. And as for charity Simela handizi kuti tomubatsira sei kana tikasawana namba dzake. No, you know what? I think I would advise her kuti mind waiter seiko.
zvataurwa nakola neumwe kola kuti ngatenge chimwe chilaini chisina basa chekuti vanhu vanongomubata ameno because sure we need to protect atisi kuziva kuti Lizzie anoenda to what a length right now hatisikunyazoziva chako the nyaya sezvairi kuti achimuti vana vakomana vekuenda vakatumwa naiye here zveshuwa kunzi urayai kana kuti vaida kubvisa munhu paposition kana kuti vaitoda kumuuraya zveshuwa hatizivi. Two, hatizivi kuti what she is capable of we don't know. Handimaona. So for us to relax, but now that we know the story, now that everybody 32,000 panapa 2.1, now that we know the story, mwana uyu akawana chinomuwana ka ai ndinongoenda kumapurisa kutontora kuti anyway ininya and live at VC live inenge ichitongoripo zvayo izvo kudoibairira ku YouTube ndoka inenge iri kuitira kuti mwana yakwana chanowana indodoinda kunotestify hangu kunomira mukoti kuti ndinotori ne live rega indi kuti downloadere imuone atizivi so far I don't know kuti Lizzie are capable of what. It might be zvataurwa nemwana pesira pakufona it might be kuti handitika Lizzie anogona kuva akatuma vanhu kuti vavhundusire handitika Charity achida kuti aende kure nemurume kuti iye asare nemurume 1 and it worked handitika kuti ndaimuita kunge muda kumuuraya and it worked. 2 zvinogona kuve kuti zveshuwa vaida kutouraya zveshuwa handimaona hatisi kutozivawo saka we don't know for now what she's capable of. Chatiri chikuzani chekuti she's capable of kuti munhu akamuchengeta handitika wakanga achigara naye akamutoresa passport yaari kushandisa right now handitika kuti akwirwe nemurume wake aiwa that one she's capable of. Handimaona haiyoyo she's capable of that no doubt. nekumuteverera achimutuka kumagroups uko achimutuka kumagroups akiera maposti that one she's capable but beyond that atizivi saka just kungoti ave safe iye Charity angove safe. Let's try kuti tingomuchengetedza safety yake yaariyo zvaanga achingori izvozvo angori yakangodaro atisi we don't know what she's capable of. Saka mimi Sis Melly saka tongoshanda edu zvenemi kuti timubatsire kwachona toshandisa namba dzenyu because umwe munhu ari gona kuzoda kuzobatsira maybe arasa line riya riyakushandisa normal line rake ndichata ndamubvunza kuti ari kupi kwacho handizivi kuti ari kutauni ipi kana zvingave easy kuti kana akaita kune imwe tauni tine munhu watinotrusta anenge ari kokoka tishande nemunhu iyeye zvakangonaka kuti kumadiaries tikaita one so far tine one ari kuJoburg handika kuno kuneni handika kuZimbabwe kune vasikana vandakatsvaga vari kuZimbabwe handitika toita umwe anenge ari kuCape Town handiona anongomirira achidaro kuti kuti inini workload yacho itawo nyore kwandiri saka tikaona munhu anenge ari watinoti tinotrusta uyu toti ngatitrayei ningi handimaona ningi uyu ariyo okollecta whatever yope anenge apiwa nevanhu onopa osangana nani naye handimaona zvakangonaka kuti matauni ese tite one munhu anenge ariko akadaro handimaona kuti zvinditirawo nyore inini kusaidi kwangu handichimaona pandinenge ndichizokwanisawo kuti aiwa ndokwanisa ndoitawo kana pane singakwanisiwo poitawo munhu anenge ari paground kutauni iyoyo because South Africa yakakura Botswana kana mukati Botswana kunoda munhu anenge ari kuBotswana ikoko ina handingazokwanisi kuti ndingazo so zve zvakangonaka saka tinotsvaga tangatadza kuti ari kutauni ipi yacho and then toona kuti ndiani watinaye pano can we trust the person toshanda nemunhu iyeye but akwanise kutopindura kuti ari mutauni ipi then vanhu madairies ozovolunteer kwamuri Miss Melly ndamudropa because ifoni yanga ichita noise kumasure plus 2 imi mamuchifona pafoni yaanga ari ndoya iyo ifoni yamuri kufona ndo paanga ari paline saka ndamamuchingofona saka itu drop saka comment section now akakomenta asiri hide abuda pachena. You see how tricky it is. Alright, but I'm sure by the end of the live ndinenge tafigure out ndichaita chatokumbirawo vanhu vechikuru vari panapa padiaries at least kana 10 people
handiti kuitwe kana WhatsApp group rinogara riripo zvarisingataurwe WhatsApp group revanhu 10 vakuru vanenge variko vari kunzvimbo dzese handimaona kunyika dzese kuitira kuti nyaya dzakafanana neidzi kana chinge dzauya vanhu vakuru ava vodecida vari kupi vari mugroup iroro kuti poitwa sei apa yongoita like committee yediaries handimaona vanhu vanoda zvavo handimaona then tona tichi to how best can we go forward handimaona pongoti WhatsApp group rinenge rine vanhu kana 10 chete harimbodi kuti vanhu vakawanda bhozikaita vanhu vakawanda rinotanga nyonga makuhwa kutaurisa chichi 10 people chete vanhu vakuru vanenge varimo andika vanenge vachingozotaura kuti no inyaya iyi ngaitwe so ngaidai zvese hanimona tikaona hwana ari kuDurban tina mai mufundisi vayo vari kuDurban anonzi mufundisi anigara zviya pastor but vari kuYouTube kavaya vasi paFacebook vari kuYouTube vavaya mufundisi pastor ndipastorsan vari kuYouTube manje vavaya muJoburg tine varimo kunana Cape Town hatisati tave neCape Town Harare tinavo kumwe tichida tingoisa just kungoti panguva dzakafanana neidzo dzekuti muri kuti mimi toda kubatsira munhu toziva kuti totanga sei todii kana takuti vanhu vakuru tikureva age yemadzimai makuru tikutaura age yemadzimai makuru pane abvunza tanzi kamuchitaura kumurera age ndinoti ndikuti handisika tingambotori 27 28 toisa mugroup 29 vana vadiki imbo pano pagroup tina mama first caller vaya vatanga kufona mama vaya munhu mukuru kana kwatiri kana kwandiri inini saka ndo vanhu atendishitaura nditi then ikozoitawo vamwe vanenge ari kana ma35 ma34 vanhu vati kure apo vekuti they can handle antimaona nyaya dzakafanana neidzodzi kuziva vanhu zvokuzivana pamhepo tozozivana but pazviito hatizozivani aninoziya ndo panonetsa tinozivana zvokuzivana pamhepo but pazviito hatizozivani so ndenichiti kumunhu mukuru kuvanhu vakuru it's easier to relate kuti mucommunicate muri vabereki muri muchitaurirana sevabereki pachenyu it's easier that way handiwaona than mwana mudiki akanzi mwana mudiki ane 25 wakutaura iye akanzi atora nhasi rubatsiro rwachona izvozvo abvisa ningikira akaunti yake auya negosti adzoka negosti tingamudi saka unoona kuti mai vakuza unoona mama vafona vaya vahombe vaya vana mama vafona vaya unoti vangatiza Facebook votiza upenyu hwavo nekuda kwe2 cents kwechange inenge ichida kuiswa yaiswa kuti ibatsire munhu I don't think so antiwaona all right, thank you very much, Cole. All right, bye. Bye. Right. A minute, can we have two more callers? Two more callers. Ndovanda pedza angu show. Chona kuti nyaya chene twasei. Mana muna kusenda message anzi can you please give me a recap of the story? And zvinoitika hanzvadzi recap handichadzosi. Ini ndinozongo dropa pano live haibvi mozo follow wenyu live recap kana mozo follow live handingambotangi recap of the story mozo follow right hanzi 10 are too many vamwe zvipfuva saka toita vangani naichenai poitwa vangani naichenai maybe 5 kola hello Hello, Kola. Hello, Sis Melly. I'm not and this against charity, but we need to verify this story. Like what you said, you need to go and visit. Maybe because they are not open, all of them. Aiwa nyaya inozikanwa Kola. Nyaya haina utanga pano.
nyaya inozikanwa. Okay. There were stories ndosaka pandatanga live ndatotaura kuti nyaya iyi vamwe makatomboiona somewhere else. Ndakatopiwa link yenyaya iyi kune rimwe group, closed group, so ndikaiverenga zvangu ndisina kujoina group ndiri panze. Yakatombokandwa ikoko, I think is it last year yakandwa ikoko. Iye watiri kutaura nezvake Lizi uyu akatozombenge after anyora apology yakareba, and I remember kuti ndine machatsi ndakataura naye kai ndine machatsi panapa, so it's a true story. All right, that's fine, thank you so much. All right, that's fine, it's all right. Okay, thank you. All right, Kola, thank you. Right, so guys, kana pasisina ka I think itapedza guys. Vedway I don't know, just five vanhu vakuru vanoda kungo anzi Sis Melly committee is dangerous. Just need to find a professional who deal professional. How Cherry help me. All right, lega ndikufonere after ndapedza tonotinga zvita sei, because zvonetsa ningongotsvaga mazano kauchiti ndodai achaziviwo ndechiti pamwe kuita zvinhu zvakanaka anditika, so andichaziva and find safeguarding professionals who can consult committee is dangerous. Okay, maitowana kupi ma professionals acho? Where are we going to get those professionals? Tinovawanepi? Tovawana kupi ma professionals acho vanongo advisor, ma advisors maybe vanongo advisor vari kunze. Then chitotaura kuti zvitondirerutsirawo panyaya yekuti zvinhu zvofambiswa sei zvodidi. Zvonetsa izvi. Right, anyway guys, nyaya iyi mainzwa rigaitinzwe, and I know kuti kune vamwe vanowanzondifonera after the show vachipawo maadvices avo kuti dei mangamadai vanhu vechirume neomunhu wechikadzi, dei mangamadai apa itai so anditika. So I'm waiting to hear from you vanamukoma Gordon nana sisi vangu vaya veku UK uko anchetauri mazita. I'm waiting to hear. I know kuti muripo pashow tinzwe kuti imimi munopawo yekuti chii mwana uyu angabatsirika sei, how best can we help here antika, because number yanetsa kuti anzi tipe number. Ndati ndokupa inamba, saka vanhu varamba nyaya yenamba, vakati namba bodo, namba ngaisapiwa kuti tisafeguard safety yemwana ushu antimaona, because hatisikuziva tiri kudhila nemunhu akaita sei apa antimaona, saka ndopari kuti netsei ipapo. Saka regai tione kuti tingazvifambisa sei, tona tingaita sei. Molly chipata wadati paite makuwa mwedzi wevhiki roga sei zveiwe vakadzi vakawandisa havauzivi kuti hapana chinobuda makuwa ogoga. Saka rega tione kuti tingaita sei kuti zvofamba sei, tingaifambisa sei, then I'll give you feedback tona kuti zvingafamba sei. So guys, thank you very much, God bless you. Since ndabva pana pandine chiziviso chandiri kuti pane timu rekuHarare randakatsvaga mumusi panapa nchiti vanhu vekuHarare 5 vakauya 5 vekuHarare guys. Next week tine surprise yenyu madiaries pano, tine surprise yenyu madiaries panapa next week. Saka please stay tuned next week guys, tine surprise yenyu anditika. Imi munoziva kuti diaries guys haina kutanga kudhara, yakatanga manje ine 6 months dzoga, 6 months dzoga yavepo. Asi pa 6 months apa tatirega tite tite inonzi 60th anniversary and 60th month anniversary. Saka 60th month anniversary anditika inenge ichingori yepano. Tine munhu atitenge tichiona, munhu mukuruwo wekuZimbabwe, munhu mukuruwo anoremekedzwa, wataikura tichiremekedza achange ari pano anditika. So guys, stay tuned muone kuti madiaries makaitei. Kune vashoma ivavo vakauya vari 5 vazhinji veya pachama mitomboziva vari 5 kuti takarongei tikadii zvikapasa. Tangomirira kuti muzongoona zvacho zvinenge zvichiitika tichienderera kumberi. 6 month anniversary. So guys, thank you very much for your support. Tiri kuenderera mberi, hatisi kumira. See pa 6 months apa next week nchange nchikupai update yekuti kubva patakatanga takabatsira papi. Just inonzi kudiko nevakadziza inonzi chiko
indichagoziva zita racho asi iyo iyi update iyo yekungoti muzive kuti takafamba nepakati tikafamba nepakati tikapinda nepakati madiaries pakati kuti muzive patakapinda napo handiti maona. So hanzi maichisamba here tinenge tina maichisamba. Thank you. Wagona wena wagona. Tinenge tina maichisamba exactly maisama exactly tinenge tina maichisamba ndova tinenge tinavo maichisamba. Tiri kuita 6th anniversary yedu. She will be gracing us. So madiaries ari kuharare achaenda kumba kwa maichisamba. Maichisamba vati they are very much welcome. Vachaenda kumba kwa maichisamba iko kuya vonoita live yavo vari kwestiri kuno tichivaonawo tichibvunza maichisamba mibvunzo tichibvunzawo maichisamba tichisangana ndichitaura navo. Ati vanhu vazhinji ndichasina kumbotaura navo. Inonzi recap. Thank you Liova. Ndo zvadokudirai vakadzidza. Inonzi recap. Anoona muchibvunza mubvunzo maichisamba kuti ko makazofamba sei paya mukazodii handitika because sure page rinoirika inini hangu I was inspired by maichisamba. Andimona titange diaries yedu I was inspired. Saka tinenge tinavo maichisamba kumba kwavo madiaries vakadzi vatakataruza pana pa 5 vachaenda ikoko handitika hanzi kodi topfeka zverudzi vari kuenda ndovanenge vakapfeka t-shirts avo vari kuenda kwamaichisamba ndovanenge vakapfeka matshirts acho vari 5 ende vari kutungamirirwa nevai vanonzi prophet apostle ik ndo vari vatakakumbira kuti vamhanye semunhu wechirume ndiye munhu wechirume akavolontiya kuharare kuti sozve vari transport yavo and zvese zvatatoda kuti vatiitirechi tione maichisamba ava vakati mhanya kuharare ikoko. Saka ndo vanenge vari pafufura ndine 4 ladies dzemadiaries ndo vachange vachienda kumba kwamaichisamba ikokoko tichinoti ndomafungiro ava vaombererei maoko tichivabvunza tichiti pa chokwadi Lucinda tichitaura navo tichivabvunza kuti muri kuiteiko mazuva ano makazodii zvikazofamba sei zvikazodii. Andimaona vanenge vachiona tichivapawo t-shirt yedu yediaries handiti takavagadzirira t-shirt yavo maichisamba yepa Sis Melly's diaries. Tiri kuvapawo zvakare nekeke ravo ratakagadzirisa rakatoitwa riri kutoitwa so repano pamadiaries from madiaries handitika vachitoitawo keke ravo rekuti vaite vavhurewo keke ravo vaitewo keke ravo vachiita zvekeke ravo vachidii zvinhu zvavo zvichifamba handitika. So tichivaonawo handiti. So guys, thank you very much. God bless you. And tinosangana zvakare ndaifunga kunge nchidzoka nelive yechi2 na8 but anyway ati ainda lechitatu Chelsea Dube nemweya waMwari munin'ina nemweya une rudo with peace and love. Please, if we are here, let's not discuss about other people. Let's not discuss about other people. I don't want to know what is being said by other people out there. Chelsea Dube. And whether I was given any inspirational by somebody, it doesn't matter. I don't want my names ever. Please, seva cards. Let's stop this thing. Tinotora zvinhu zvebva uko toya nazvo pano motora zvinhu zvinenge zvisataurirwa pano zvoendeswa uku kana tochinjanisa mashoko handitika hatisikuda zvepano ngatingoitai zvinhu zvepano zvekune mamwe ina handitodi kutonzwa zvangu zvemazita ekune mamwe mazita evamwe vanhu ekune mamwe mapage. Let them do and say what they say ikoko and do what they do ikoko. Isu pano padiaries we do what we do pano and we say what we say pano hatitaure mazita evanhu. So it's just good kuti kana wanzwa zita rangu richitaurwa ikoko just comment wo ikoko wedzerawo mashoko ako wo ikoko aunoda wotukawo chaizvo ikoko wosiya ikoko usauye nazvo pano padiaries. Atidi kuzviziva please. Nemweya waMwari with love and peace. I'm just asking you my sister. Hanzi chikona nodza hanzi comment sisi hanzi iri piko comment ya Liz and now you want Liz and now one Liz. Which Liz? I didn't see any Liz in and nambona Liz in. I didn't see any Liz wacho. Mamuzi vaseye kuti ndi Liz.
Andina mbona comment ya Lizzie. I didn't see comment ya Lizzie. Anyway, andina kuona comment ya Lizzie. Anzina imi vivaveringa nyaya. Andina kuiona in comment ya Lizzie. I didn't see comment ya Lizzie. Andina kuiona. Andina kuona comment ya Lizzie. Andina kuiona comment ya Lizzie. Okay, anzi inya ya Lizzie apologizing Sis Melly from Confessions. Ndoda kumbira regerero kuna lenience ndozvisivana nhasi zvinokunetsa wakandi zvinokunetsa zvandakakuita zvandisina kunyora pano naiwaya ndinoti Mwari vandiregere. Oh, yanyorwa izvo so. Yanyorwa right now. Yanyorwa izvo so. Wanzi ndeyakare, okay. Yakare iyo ndakaipiwa iyo ndakaiona. Yakare ndakaipiwa ndakaiona but zvakazotanga after vakazotanga after kunetsana futi zve after that apology yoyo anmona vakatanga futi kunetsana ndosaka uya pano after that apology yaitwa vakazotanga futi kunetsana futi anmona ndosaka uya pano apology ndakaipiwa kirika copy and paste yacho ndikaiverenga but zvakaramba zvichienderera mberi. So guys, thank you very much. Tapedza madiaries munodadisa mwara kuita zvakanaka. Nei guys, ndoda mbokubvunza imubvunza. Hanzi Mai Chisamba was good, not attacking Moon. Yes, Mai Chisamba is good. So Mai Chisamba will be here for diaries. Vanenge varipo pa diaries panapa. Tichivabvunza mubvunzo. Haikona. Tinenge tichivabvunza mubvunzo pakaipa next week iyoyi. Ndoda kumbobvunzawo guys. Saturday, I know kuti nemusi weSaturday tina baba vanoparidza usiku ava paapostle vatu vanoparidza usiku apostle IK. Ko kuma past 788 guys. Pakaitawo entertainment uya anonzi Mhosva amungadiwe ero timbomunza pano timbomona wachijaivha anonzi Mhosva uya achita zvanenge achita zvegoikoi zviya. Amungamudiwe ere panapa timbomuona wamoti timbonzwa kuti chiko chanenge timboonawo zviko zvanenge achiita izvi kandi timuona timbomukumbirawo kuti amboya panapa paSaturday kana kuma 7-8 omboita goikoi anenge achiita kumvenge uku timbonyatsa kuona achiita panapa tichimbonzwa kuti zvinofamba sei. How about that guys? Mungamufarira were? Saturday just akarelaxa zvedu timbomuonawo achingotamba kana kuti mungamudere kana kuti zviri kufamba sei. Okay, Hanzi Mhosva is good. Ndeumwe mukomana so, ndeumwe mukomana asi ndambotanga tamita interview timbodzidzwa kuti zvinhu zvaanoita zviya zvaanoita akazviwanepi zvinomuita kuti adaro. Ndeumwe mukomana so, toda kungonzwawo tidambotatamita interview. Hanzi aiwa ngaaite ikoko. Hanzi kana makuda kuti brand rasike itai goikoi. No. Haumuzivi here zvechii. Anoita pakati pousiku. Anoita kana pakati pousiku kana kuma 12. Thank you Gracie, thank you Gracie. Anogona kuita pakati pousiku kuma 12. Anogona kuita pakati pousiku kana kuma 12 vanhu varara. Ndichini mashows akadara anodatowa pakati pousiku. Anogona kuita pakati pousiku kuma 12 chaiko. Kuma 12 kana kuma 11 12 kusiku very late. Over tamuti aite kuma 11 12 usiku. Vanhu vana vadiki vese vavarara oita live yacho timboona kuti anenge achiita sei. Hanzi no yes no. Okay right. Ini ndongosiya live votai mu live imomo. Tozoverenga mavhotsi ngovotai mu live imomo. Timboona. Ingovotai. Hanzi anotuka vamwe good for mvenge ngaite ikoko. No, Sis Melly was enjoying this show. It's fun as it is. Don't mix diaries and mvenge. All right. Ajamuka ma diaries. Anonzi ma diaries. Ajamuka. Okay guys. Thank you very much guys. God bless you. Tosangana nemusi wechitatu. Andika tosangana nechitatu. Andichika asi iye anoda kumbo interviewa zvake arikuda kungo interviewa pano. Andimona. So interview atirambe. Tinotongomu interview zvedu timbozwa kuti pfungwa dzake dzanenge zvinhu zvaanenge achiita zvobvepiko zvofamba seiko zviko zvinenge zviri musoro make
handiti maona. So tichangomuinterview but maramba. All right, takunzwai guys, thank you very much. Thank you for your honesty. Thank you for your honesty. Thank you for your honesty. Thank you. Tichangonzitawo interview yakeo then tomira takadaro anditika achaita zvinhu zvake zvokutamba pano kana kuti odi. Right, so guys tosangana nachikangana kuudzai guys, handisi kuziva pari kuda kuzoverengwa bhuku pane book reading iri kuintroduce iri kutanga next week nemusi weMonday. Ngativasapotei. Kune bhuku reshona, mabhuku eshona achanga achiverengwa pano guys. Patinenge tisina masloti paya unongoya pana pauteerera muverengi webhuku achiverenga shona yake achiverenga bhuku rake reshona ravari kunyora. Handika takateerera tizoziva kuti nhasi chapter 1 mangwana chapter 2 mabhuku avo vanonakidza. Handika vari kuita panenge pane okay tiara, and then toita panenge pakutwa book reading. Saka pane vakadzi vari kunyora mabhuku avo vanenge vachiita book reading avo enhingikiri anzi mamills and boon eshona kana kuti mameno dzinotyisa dziri dzeshona kana dziri dzehameno animaona book reading anzi change yave pano. Saka inenge chingonzi 30 minutes chete chapter yoverengwa. Makateerera motoziva kuti next week chapter 2 and hatisi kuda kumisa machapters but mabhuku avo vanonakidza zvisingaiti kana tisina any slot pano. Vanongopinda 30 minutes dzavo voverenga mabhuku avo tichinakirwawo zvedu nenyaya dzavanenge vachinyora. Handitika guys, mosorabo morarabo momukabo kwamuri kumatima nenyika. Till we meet again, monondigonera. Bless you.